wapostola wasingandiziwe zita langu ndirunzi Madzibaba Synob. Inisa Madzibaba Synob naona zvakakodzera kuti ndinge ndichiuya nditaura chokwadi pamusoro pezvinhu zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe zvisingadiwe pachinamato chevapostora kana kuti zvisingadiwe pauno hwedu isu sevana vatema kana sevanhu vatema vari vemuAfrica vemuZimbabwe. Kana makatarisa madzimai awa newechidiki awa vari kumwa hwahwa vachitamba vachipekura matembe vapa mukadzi mberi mukadzi womunhu nemurume wemunhu vachimwa hwahwa vakapekura pekura zvinhu zvavo vachitambisa shure dzavo vopekura pekura zvese bvuu pachena. Izvo kuita izvozvo vanenge vakapfeka nhumbi dzomusangano. Ndiwo musangano umwe chete uri kuti uri kutungamira nyika. Vakadzi nevarume vakabata masupa vachizvimwira vachirakwa zvavo nokudhakwa. Nyika iri pachitinhima. Nyika ina magetsi. Nyika ina mvura. Nyika ina chikafu. Nyika ina mabasa. Nyika ina mari. Zvose izvo havazvioni kuti vanenge vachipembedza n'anga neinobata mai. Pedzezvo ndidzo hama dzedu dzichatishupa nokutibira. Ndidzozve hama dzedu dzichashandiswa kutirova. Asi zvikuru sei ndiwo kavanhu vacho vanoenda kunovhota. Chikonzero ndechekuti vanhu vazhinji vechidiki vanoti takadzidza hatiite zvekuvhota zvakasara. Asi vachikanganwa kuti dzidza kwavo hakuna chirevo, madhigiri yavo haana chirevo. Kana vanhu vakadai varivo enda vachinovhota, vachienda vachinoratidza nyika gwara rainofanira kufamba nayo. Saka ndiri kutaura ini somupostora ndichiti hama dzangu, kana mukasasumuka, mukasasumudza chikero chababa Johani chokuti mumwe nomumwe aite zvaanofanira kunge achiita panyika, mapostora wee, mapostora wee, kuguma kwenyu kuchava nokuungudza.